Maitikira aita zvinhu zva Moreblessing atirwadza zvakanyanya. Hatina kumbofungidzira kuti Zanu PF inosvika panguva yekutibata semabatiro avaita Moreblessing. Ini ndiri mudzimai anokurudzira mamwe madzimai kuti vapinde munyaya dzematongerwo enyika. Saka kana zvichinge zvadaiso, madzimai vaya vandinokurudzira kuti vapinde mune zvematongerwo enyika, vachakwanisa kupinda here vachiona nezvaitwa pana Moreblessing. Handina kufara nazvo. Even pose pandiri kutofamba izvezvi ndiri kungoona Moreblessing mumaziso mangu. Asi chandingakwanise kutaura kuna vaEmerson Munangagwa nehurumende yavo, please, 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 ropa raMoreblessing riri mumaoko eZanu PF. Please, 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 hatisi kuda mhirizhonga. Ngatiitei zvematongerwo enyika pasina mhirizhonga. Handei 2023 tinokukwidzana pasina mhirizhonga. Moreblessing aurayirwei. Rufu rwaMoreblessing ruri kurwadza, ruri kuvhundutswa. Asi ndiri seni semudzimai ndakazvipira kufira President Advocate Nelson Chamisa. Handimanikidzwe kuenda kubato reZanu PF because of ndichiti kwavaChamisa kunourayiwa vanhu. But Chamisa hana ropa mumaoko. Ropa riri kuZanu PF. ZANU PF ndiyo iri kuuraya vatsigiri vebato raChamisa. Manje manje tikanoviga mboneni. Zvichiitwa zvakare neZanu PF. Vanhu vakauraya mboneni havana usungwa, hatina kuvaona isu. Nhasi uno tiri kuchema Moreblessing panapa. Handina mbobvira ndanzwa kuti munhu akauraya Moreblessing asungwa. Imagine mudzimai semudzimai kuchekwa kunge huku, kuchekwa kunge huku. Saka ini ndiri kuti handisiye politics.